kusangana zvekare munyasha. Musoro tiri kutoenda pana Mark 14 verse 2. But they said, no one on the feast days, lest there be an unload of the people. And being in Bethany in the house of the Simon the leper, as he sat at meal, there came a woman having an alabaster oil of anointment of spikenard, very precious, and she broke the box and poured it on his head. And there were some that had indignation with themselves and said, why was the waste of the anointment made? For it might have been sold for more than 300 pence and have been given to the poor. And they murmured against her. And Jesus said, let her alone, why trouble her? She had wrought a good work on me. For you have the poor always, and whensoever you may do them good, but me you have not always. She has done what she could. She is come aforeend to anoint my body to the burial. Verily I said unto you, wheresoever this gospel shall be preached throughout the whole world, this also that she has done should be spoken of for a memory of her. Ivesi vanzoifarira. Why? Because Jesu paiponesa vanhu aivaudza kuti musaudze vanhu, oro aisamboti he ndinda kuponza ndini Jesu chaivo aisadaro. But inyaya iyi zvakanzi muzoitaura panyika kuti vanhu vese vanzwe, kwete muchirangarira iye Jesu, but muchirangarira mukadzi akaita izvi. Nhau yaitika yanga iri nhau yaJesu anga aenda mumba maSimon the leper. Simon the leper ndiye anga ashanyirwa airwara nemaperembudzi, but kupera kwestori pane mukadzi akauya. Hatina kuzonzwa kuti Simon akapora. Iwo ndakaita sei pakapa kutaura nezvekuti aiwa motaura zvemukadzi uyu, ukadzikadzika nayo. Mukadzi uyu changa chiri chifeve. Saka chifeve ichi chakaziva zvekuita pa-right time, so chakauya nemafuta anonhuhwirira chikazodza Jesu. Itsika yezvifeve yekugara dzine mafuta anonhuhwirira, maperfume ekuzvizora kuti izvo zvigozikanwa kwese. So mafuta aya aita kuti chifeve ichi chigozikanwa Bethany kwachaigara, but pachakazodza Jesu vakanzi chigozikanwa kwese. Izvezvi takutochitaura chakutozikanwa kwese kwamuri kana kuchitunguza kwese kwamuri. So nhau yakaitika ndeyekuti chifeve ichi chakaziva zvekuita pa-right time. Mafuta aya chagara chinawo, but chakaziva zvekuita nemafuta acho panguva inodiwa. Sometimes pane zvinhu zvautori nazvo zvawakachengeta zvinoita kuti ugokomborerwa, but wakaomera haudi nazvo. Because sometimes uchazonyara wakudenga wakunogona kuti munhu aikuroya kutarisa kuenda mberi obvaona ari iwewe. Sometimes mhandu yeupenyu hwako ndiwe. Sometimes munhu aukutarisa kubudirira nhasi ndiwe. Sometimes munhu ari kumisa zvinhu zvako kuti zvisamanifesti ndiwe. Why? Because Mwari anoita zvinoshamisa, but muzvinoshamisa zvacho anotoshamisikawo newe kuti sei usingadi kuita. Anoita zvinoshamisa asi iwe anoshamisika newe. Why? Because zviri kuita vamwe iwe haudi. Because time chinhu chakakosha. Mukadzi uyu akaziva time yekuzodza Jesu, asi tikaverenga paMark 16 pacho vana magadharina vakazoenda kugova kwake vakasvika asisiva. Why? Because vaimirira kuti azofa vozomuzora, but yet uyu akazora vachiri vapenyu, vakapuwa death day vasati vafa. So pane pamwe panoda kuti ugoziva nguva nemwaka netime. Hongu ungaita hakufamba, but nguva yechibayika isati yasvika ukachirima hachibude. Chero warima zvakanaka waita sei hazvibude. Saka zivai time ndochinhu chakakosha. Because sometimes kana ukapiwa mapiritsi anoporesa ukasaconsider time haupori nezvinoporesa. Why? Because kana ukanzi imwa 2 masikati 2 manheru, ukandanyanya kurwarisa ukamwa 6 unofa wamwa zvinoporesa. Saka yanhau yekuti uzive time, kukosha kwenguva. Why? Because zvinotikanganisa tisu tinazvo. Because kana ukasaziva kukosha kwetime,
kana munhu mwana mudiki akauya kuna muprofita anyatsokuona akati ndinamatire uda kubuda ndebvu, haanamatirwe, haaitwe sei, nguva yacho kana ikabuda dzinongobuda dzega ndebvu. Saka yanhau yekuti ugoziva kukosha kwenguva nemwaka. Why? Because uyu mukadzi paakazodza Jesu akamuzodza paright time. Vakuda kuenda pamanzi 16 vakasvika asina kuenda, vakasvika Jesu asisiwo. Vakasvika vakaona patori nemumwe murume anga atori mukuru aipenya zvekuti murume dai akangonyepa kuti ndiye Jesu, vaigona kusvika pakutozodza muna Asiriya. Kufunga kuti vazodza ivazodza Asiriya, mazodza vamwe tsanga. Saka ukaziva nguva nemwaka yezvinhu pazvinoitikira, zvinoita zvakanaka. Hongu zvauri kuita nhasi ndizvozvo zvazvo, but ukuzviitira muright time, mutime isiriyo. Why? Because kana musikana achida kuroorwa anofana kufamba achimodhela pamberi pevakomana, asi akafamba achimodhela chero akaita zvaanoita kuvakomana haaroreke, because type yevanhu vaari kumodherera vakaroora kare. Saka anofana kuziva kuti ndofana kumodherera ukuku ndokunoita ndokunororeka. Zvaunoitira kune vakomana unororeka, ukazviitira kuvarume hauroreki. Saka unogona kuita zvinhu zvakanaka but usingazviitire chaiko kwazvinofanira kunge zvichiitika. Why? Because ukamodhela kune vakaroora vanokuti unopenga, asi ukaita kune vasati vanokuti apo wakapenga. Saka ndozvo zvinofanira kunyatsokuti uone kuti zvako zvinodii. Because sometimes kana ukasaona time ikakurova, unosvika pakuti varume havaroore. Yes, varume havaroore, vanoroora vakomana. Saka kana ukati varume mazona havasi kuroora zvichokwadi, varume havasi kuroora, vakomana ndo vanoroora. Saka sometimes unofanira kufambira naye because anogona kuita muvengi wako ndiwe. Saka zvako zvinogona kumiswa kuti zvichamanifeste nekuda kwako, because Jesu kuGalariya akaita munana mushoma iye ari muzhinji, kwete kuti haagoniita munana wacho, anogona but akaita mushoma because vanhu variko havana kutenda kwakakwana. So kana Jesu, kana Mwari achiita zvinhu zvake, atanga atarisa munhu wacho, because kana munhu akanamata akatsanya, kutsanya kwese kunochinja life. Mumwe munhu anogona kutsanya life yake yobva yachinja, obva atenga mota, oita se life yake betanga kufamba atsanya. Asi mumwe munhu atsanya anogona kuti apedza kutsanya bva angoona. Kutsanya kwese kune maresults but akunogona kungoona zvakaoma. Saka sometimes nyatsokuziva kuti zvako zvinodei, because kana ukasaziva kuti yako inodei zvinonetsa. Saka unogona kana ukaona zvaunazvo izvozvo ndo zvinoenderana netype yako, Mwari haanyadzisi. Mwari anopa munhu zvinoenderana naye. Kana uri musikana wagumira grade 2, pakuroorwa unoroorwa nemukomana akagumirawo grade 3. Mwari haambope musikana akagumira grade 2 akapasa. Why? Because marriage yacho haigare. Nekuti kana akapasa akasiya change huku anotukwa, nakapakuti ungatadza kuverenga change anotukwa because uyu anogona. Saka Mwari anokupa type inenge yako yekuti iwe kana ukasiya change, iye change yacho anosiyawo. Saka igap rekuti kana ukanzi 1 plus 1 ukati 14 andotaiwa mukadzi wangu anogona. Saka paita inonzi law of attraction. Mwari anokupa zvaunokwanisa kubata, Mwari anokupa zvinoenderana newe. Unogona kupedza nguva uchitsanga kuti Mwari ndoda kutenga mota, at the end of watenga bhara. Why? Anokupa zvinoenderana newe. Saka Mwari paano upgrade life, anozoti kana munhu ndikamu-upgrade life yake, iye ano-upgradeawo. Saka vanoona kuti mwana wangu akura sei, kuti ndikamupa ano-upgrade sei. Because kubasa kwaunoshanda Mwari akakubatsira, ukatanga kutambira pay yakawanda, uchasvika panguva yekuda kuupgrade. Uchabudisa masofa ese worasa wotenga manyowani, wobudisa kana une mota yako wobvisa iyo wotenga mwenyowani, kana une mukadzi mutema wodzinga worora mutsvuku. Saka Mwari anotanga aona type yemunhu ari kukumbira. Why? Because kana munyengetera Matthew 6:6, kana muchinyengetera ine pakawanda, iye anoona, kwete kuzwa munamato, anoona munhu ari kunamata. Saka chero kanamata uchida, iye anoziva kuti type yaitei. Saka zvaunazvo zvinoenderana nezera rako. Mwana wako kana akapasa chikoro ari grade 2, chero une mari yakawanda sei haumutengere mota, rudo rwako runokondorwa neage yemwana wacho. Saka unomutengera maswiki zvinoenderana naye, kwete kuti wakamumaka aiwa ukamutengera mota inomukwatsa. Saka Mwari anoda kutiitira zvakanaka zvatinoda chaizvo chaizvo,
but anodzorwa nekuda kwedu, because isusu zvakanaka zvikatiwandira tozotsvagawo zvimwe zvakanaka. Kana wanga une mukadzi waiti mukadzi uyu ndinaye munhamo, kana ukaita mari utsvagawo mariwo. Saka anoona kuti type iyi neizvi zvaikumbira izvi ndogona kuipa zvinhu zvinomukwadza. Saka sometimes unogona kungochemera zvinhu zvinokukwadza. Saka mundopaona kuti munhu kana akatendera nenyika akambofara akaita sei, paanozoenda kuchechi anoti aiwa rega ndichienda kuchechi ndinoona mukomana akanaka anoroora. Ukasvika ikoko wakambofara unosanganawo nevamwe tsano vakambofarawo. Inonzi chain of attraction. Munosangana mese anafarayo kuti happiness na happy more, because anopa munhu zvinoenderana naye. Haambopa mwana wake anonamata akashata kuna akashata, akanaka kuna akashata. Kuita kwaMwari kunokontrolwa nesu. Zvatiri tisitozvikontrola kuti Mwari agoita zvinoenderana nesu. Zvafanana kana Japreza akaita show. Posta pano pakanzi VIP mari yakati, povo mari yakati. Japreza ambomire pagera imisano ide kupovo, imisano ide ku-VIP. Iwe wega lota ya type yako ina kupovo. Imari yako zota ya type yako ina kupovo. Saka according to Mwari, iwewe zvaunoda zvinoenderana newe. So saka kana Mwari achitarisa anokutarisa kuti uyu munhu zvake zvinodei. Kuda kuti Mwari aite midana yake asiwo Bhaibheri achauna, because Bhaibheri rinodhura. Kana ukatisa mudzimba dzakawanda Bhaibheri, mune Bhaibheri refamily. Hakuna munhu ane Bhaibheri rake one. Bhaibheri rinonzi nderefamily. Saka chinoponesa chacho ndochinhu chinodhura. Ini kubasa kwandoshanda ndendoparidza mustreet mandoparidza. Saka nditosvika mumwe munhu vati handiri kubasa kwangu kuda maweredha. Ndikati manje ina handina kupasa, ndina bepa remaweredha. Wanzaiwa mani Bhaibheri raunaro wakabata iroro wakatengera ndora kupedzisa basa. Iwe Bhaibheri rachauna. Chikoro wakafoira Bhaibheri rachauna, saka haubatsiriki. Saka sometimes hanzi ndiyedzei chimboedzawo zvokuti aiwa zvangu zvinodei. Saka sometimes unosvika pakufira kuprayer yeti zvako zvakuda kuti uchiita, because paaibatsira aiti kutenda kwako. Saka iwe kana usina kutenda zvinonetsa. Ane role yake yaanotamba kozoita yako yaanotamba. Why? Because iye pane zvaanoita. Ukanamata mugomo uchiti ukuda basa, haakutsvagire basa. Anodzinga mhepo inoita kuti usaone basa, asi basa unotsvaga wewe. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, asi haadonhe kudenga, ari kumwana kwavo. Saka iwe wabva kuprayer ndiwe unoziva zvekuita, wabvako. Wabve ndonzoti aiwa maya munamato prayer inodzinga mweya wenhamo, asi kushanda ndokunodzinga nhamo yacho. Saka zvakuda hanzi vana vangu vaparara nekushaya zivo, kwete nekushaya chechi, kushaya ruzivo chacho mundoparadza. Tiri pamabhazi takatomira pana 40 vachida kuti tiende kumba, tikaona vanhu vakamhanya 50%, vanhu vamhanya mukombi imomo. Kombi yange yakanyorwa nechichina. Mumwe muchina ngari musati vakumva atanga kuzunguza, ndikoti ko muzungudzireko mukoma. Zvikanzi vanhu vese vakwira kombi yakanzi for dog only. Why? Yakanyorwa nechichina, havana kuona kuti pakanzi for dog only vakwa. Asi iwo chavaona ikombi, but chavarasa kushaya knowledge. Saka knowledge inokwadza. Kuti kana wabva kuprayer uchaitei, ndo zvinokwadza vakawanda. Because Mwari kuchema kuti hurumende yacho yakaoma, aiwa hurumende aimbofa yakakurimira gadheni. Chero ukati aripo haachaita ukaenda mumwe akati uya hambofa akakudedzera gadheni, hambofa akudedzera kuti tsano hande mabasa ariko, aiwa munomatsvaga. Saka nhau iri kuita ndeyekuti mhepo yekusaona basa yakatopera, asi zvakuda iwewe. Apa roho yasara kutambwa yarwo yako. Unamata ukanamata usvika kuti chechi yacho haina, aiwa chechi yacho inoita payo pakapera kwasara penyu tsano. Zvakuda kuti nimi tinozodza Jesu wacho mafuta, because uyu paakaenda nealabasta oil vakatomushora. Nyika inoshora. Uchiita chakanaka hakushai anoshora. So iwe usamiswe kuvharirwa mukana nevanhu. Kana ukaona mukana wako wavharwa nevanhu, vhurawo. Because pane munhu akatopiwa chipo chekudhiraivha, but nyika inomuti santora license. Nyika inokumisa pachipo chako. Saka zvakuda nharo
kuti zvako zviite zvakuda nharo, zvakuda uchisimba. Because kana ukaramba ukatarisa zvinooma zvavamwe zvichiita, nyika yacho yakaoma, but vamwe tsauno panext door pako vakatotenga mota, isaini yekuratidza kuti aiwa zvinoita. Zvinoita. Ndosaka uchiona muchechi vanhu vaitaura matestimonies avo, unoziva kuti aiwa chechi inoponesa, but iwe hausi wapona chete. Mabasa ariko, but mabasa etaipi yakwawo. Saka unoziva kuti kusati hakuna mabasa oti aiwarangwa. Because taimboteva netimu redu pana Festa. Toti aiwa boys, mabasa hakuna, zvakatooma, hakuna mabasa. But pandakazoona TV nzaiwa, toda maluya machina yoti aiwa mabasa ariko, but amwe netimu rakakura. Unofanira kungoziva kuti aiwa zvinhu zvakaoma zvazvo, but zvevamwe zvinhu. Saka iwe unofanira kuchibvunza kuti aiwa zvangu zvakudei, zvangu zviri kudei. Why? Because uyu akaenda, because ivo vakaramba kwati aiwa daitapa vanotambudzika nherera. Wangu zvinhu zvakanaka zvitorimo mubhaibheri kuti ipai kunherera. But apa manje apa vaita zvirimo mubhaibheri, but varasi. Apa parikuda kuti Jesu agozozwa kuti aiwa mai ipai kunherera. Unoziva kuti madisciples vacho aisatira kuti Jesu achazodza. But zvavaita zvanga zviri gutu, but panguva yacho zvakaita roho. Uri musikana ukamodherera kune vakaroora, unenge uchiita chaizvo zvinororesa, but hauroreki. Saka zvauri kuita izvozvo nhasi ndizvo, but kuzviitira kuroora. Saka zvakuda kuti ugonamata, ugona kuti ugopiwa wisdom, because wisdom ndiyo yakakosha. Kuziva kuti zvandiri kuita ndizvozvo here. Patiwane nguva yatinonamata. Father, I pray. Mwana mugoti Mungu wakamutatiropafadza. Tikuwanika tichaziva nguva nemwaka yedu. Patinonamata, kuwanika muchatinzwa, kuwanika muchatipa zvatinoshuwira. In the mighty name of Jesus Christ.